uchiti pakundiramba kwavakandiita ndinoda kuti undiudze muno mudare zvikonzero zvacho. Vakandiramba uchiti ndiende kwedu. Kana washinga nekuda kundiramba uye wandiramba, ini ndoda muripo wemombe nhatu nokuti unogara uchindishungurudza mazuva ose. Ndomangana kwakati atarisaya iyi kana tikwete. Mombe ramba. Watsongora nyama izaya kana tikwete. So haina ndizi. Notenda masomo iyi. Tanangura inyaya yenyu zere tinzwe mai. Mwana mwana naye pazi tuna kuti titema daneta pfungwa dzaneta dzatema noise isai mwana panyasa ona hapana mbopinda mujaya mbosho chakaitika ndocho kudeso nyaya ikatangira pamuriwo muri wanga ndarongedzera namai mushiromo kundakanda bhotora mwana pandorongedzera muri wekudaro panenda kumba ndikasvika manherwa kwadoka tamuka makuseni kudaro ndabika sadza inge achina ndabika sadza wakasumuka wabva inonamatira kuchimanda kakunozvinamatira kazvinamatira kurusambo tamuka makuseni kudaro ndabika sadza ndikatereka futi angese pamoto bamningi nawabvata ameguruchi bika inoshiya yangu ndikata inichi sadza ndiri kubika asi muri handisi kuziva pana murioba uchiramba kuti cabbage redu machangiso ngera senge apera pakwasira kuti mafufu tinotokwana muchanja muchiri chete kata murochi hapana ndikungobika oga kuti sadza asi muro hapana kana bamnino ai wani machangiso ari mumumbo ndikati machangiso era sei yakapera pandabika sadza redu ndapedza pandatora poto iyi pandaisa mumba pandafara dho ndaenda kwaashamwari so ndikati shamwari ichi ndipodoma madomasi mairi ndese ndiwedziri muriwo vanhu pamadomasi mairi ndasvika kumba ndabika chi murowi ndapedza pandasvika next door nokuti kapiha musha wedu isusu vanhu vamushira mukuti vanhu vangu vatobva kudziva zvikanzi achibika imutipakureo nomunext door tijosadza nomusha munyowani kubika pandapakurochi munext door sadza pamunini vangu asipo vangu vatobuda ngoenda kupi kumashopu ndapakurachi rangu riye nomunext door anga ari panze uyu vadyara bamunini ndikasiya mbuti ndikata aukanozodya uchiisadza sematauro aita kuti amiguru namabika sadza mozera se mozini pavo ndasiya sadza renda tagenda kotoenda kwaameguru mukadzi womukomo wavo panda kwaameguru kuye bamunini pawakauya bvasvikamba mameguru ndonogwedebudza mapureti pawakabuda mumacho kugara kwangatiri ndikata bamunini sadza mariona here zvikanza anomba zvitaisa baini ini ndakusira sadza kumba kuti wasumuka vasvika kuna mama wavo zvikanzi achi amai mambotaura naamai guru nowesadza here zvikanzi handina ini zvikanzi handina amai guru mamuda kundidike noshayiwa vanhu vese muro akanoita zvokunya here wabamunini wayo watiudza mama ina hana kuzviziva kwachena makuseni pakasvika hanzvadzi yavo ndasvika hanzvadzi yavo iye zvikanzi hanzvadzi wamama mezvako ndikabvunza mubvunzo wangu uda kuti undipindure zvikanzi bvunzai zvikanzi nehanzvadzi muronda zvikunyiwa here zvikanzi zvinhu zvikanyiwa zvinenge zvakusadyiwa because zvinenge zvakunuka nehanzvadzi wayo zvikanzi zvikataura nanizvo zvikataura nomukadzi wamhosi ndakataura chidaro ina ndoro mumba ndikatokwanika kundinzwa mashoko yaitaurwa panze namama nani nehanzvadzi yavo ndikazvinzwa zvichitaurwa panze paye ndata genyari angu acho yangu atosvika zvikanzi naiwe mhozi wausekuru wayo hanzvadzi yamama uende kurasa mukadzi wako kutohwara kako ari kuita kutohwara unoziva kana munhu ukasika chimutika wakutoti unoziva kana munhu ukasika chimuti iwe ningotoriwochi chimuti zvinototi kana vabereki vacho zvimutika because vadzise vanochi tsika nomagariro waamai vakudza chi hanzvadzi yavo zvadaro nini zvikandinetsa zvikandishungudza pfungwa dzangu ndikati chii ndaenda kodza vabereki kumba ndikasumuka ndikaenda kodzani vabereki vangu kumba ndakutoenda kodza vabereki vangu kumba kudaro ndasangana bamukuru abva ndachidzokai but adzoka
Skanzato zvikasavita sevitipera. Patonge tagadziriswa pa zvitasa zvapera kwa kuti anga atomanhero kugara na 8 ipapo. Kasipedza nyaya na mino kwakutoka kuma1 kwakutochena. Ndinzi bvuma chete kuti yokera se ukandituka kana mama mukatondituka maiguru. Mukatonituka ndikati ninji anovitauraba. Ndikazosvika paudera mushanga asina kuita. Nekuti ndinzi bvuma chete bvuma zvikaendera sei ndabva mushanga asina kuita inini. Sadama sen tikabva pinamba badala. Kata yangu ekora tukatagasana nyadzi dzedasedzapera. Kuchanga kundrowa. Ndikata kwemi mukundroera chiko kanza ungatuka moyo wangu zvimota zvikunyiwa ere. Ndikata anovitaura beni wakutondrowa. Achindrowa wakasvika chishamu chawo. Pakutondrowa nacho. Ndachikora chishamuchi. Vatanga kundrowa mambama achindihedherisa kumadziro achindihedherisa ndakumamisa chete ungatuka moyo wangu. Zvadaro paya ndati baba ndo akazoya bvata pamusore bvavhura dhori yezvikanzi wakudzuma mosusadaro tetonge tarara paya ndirara ntonzwa ndikurohwa pa nditori kuhope ndikutorwa ndishiwa kwakubatika ndikuna ndikutorwa nditori kuhope kata kundroera chiko kundroera zvikanza ungatuka amai vangu kuti unoenda zvikunyiwa here haungatukiba ina kwauko chiku Kora kuno unongeze pekera kwenda kubatenga hadi kupona panapa ungatuka amai wangu ndikata kuitamona nakadaro yafuti kumunda anogara ndinrowa ngaro ya kumunda ndikona message mfoni wasikana nina koma message aya chivo chikitika zvikanzi wazondibvunzira chiizvozvo kuchikora chishamu chawabva ndipera pamiri kuchikora chimwe bva ndrowa unoshamudzedza pera manzero zvikuru nomaoko ndaramba nchikurwa chete ndatotoenda kumba kwenyu ndaramba nchikumamisa chete panapa ndochasunga ega uchienda wazvinzwa ina pana ndikataura ipapa ndinoenda kumba ndasvika ndaenda kwaastera kuye ndaenda kwaastera ndokwandikatizira ndasvika bva ndavatsanangurira bvata mira ndese ndimushedzi titaure nawo ndinotaura ndese zvinopera bvashedzi wakaramba kuuya zvodaro ndasvika kumba kuye tikasvika kumba svika iyo nyaya yandikutaura yekuti kunyamuriyoyo tasvika kumba kuyeka kunzi rongedza zvako uende noona everyday tikunguramba ningonzi rongedza uende ndikati zvanyanyezvo gendire sekuti ndisunge ndiende kumba bhegi rokuti nongedzera randisina ina gendiende kumba kuye bhegi rikasvika ririko rihomberera sendoya ndichirongedza zvakusasa zvotaura murume kuti enda kumba kwenyu ndikasvika kumba kuye ndikatsanangurira vabereki vangu kuti ndomagara atiri kuita tikamuka tinenge tichingonzi muka uende kumba kwenyu uende kumba kwenyu ukuni zvari kuita panapa chichi watita zvikawanda uende kumba kwenyu chaurigara panapa pana ndatishamuka uende haungatuka amai vangu baiwepa ndikasumuka ndikaenda kumba ndikasvika ndikatsanangura vabereki vangu magara tiri kuita wakati aiwa kufungawo sei ndikati nichi ndanginoita zvinhu zvangu niita se ndigare hangu pamba panapa nokuti kushungurudzwa kwati kwanyanya gendera sei kutora zvinhu zvangu wakati inichi hana zvokutaura banichi nenyaya yoyo chena nomunin'ina wako uende konoti uri kurongedza zvakanaka here uri kuita sei uri kurongedza vanhu vacho varipo here ndasvika kudaro ndasvika kuikui ena nomunin'ina wangu nabhegi redu tasvika paipai iwangu aripo namama tawamhoresa tawakwanisa kudaro zvikanzi tata ndiyakotora zvinhu zvikana mama handiti imba ini inogara mudziyeni munoiziva pindei murongedze zvikana varumacho vakutonditera mumba venyu pamusoro vakutotera mumba muye vakutotunura hembe dziya dzadziri pawaya dziye pamuturiko vakutondisira monaki vakutondipetera kutoti kundibatsira kurongedza ndatotosiya rimwe dhirezi rangu vakutota dhirezi iri pete kuganda monaki muye toema monaki yangu ekisachi panze zvinhu zvangu zviye zvanga ndarongedza zviye isa panze zvikanzi mira ndokutsigire vasvika kuna mukuru mumo mira ndikutsigire riroyi uya akurongedza madhumukadzi je ndikakudzoti chi munamati yangu inoshanda ini ndikatosainisa agreement yangu kudhara kuti munamati yangu inoshanda iwo amai wacho wakuteshedza amamaji uyaone azorongedza yega tikakudzei kuti chii isusu munamati yedu inoshanda pano tikakudzei kuti chii shedza manext video yavo pa isi kutsiga wakasara wakaseka kitonge muromo ichabvaruka kusvika kunzewo wachiseka tikasumuka tikasvika kumba saka nezvikandidzima ndikategechi egenene komhangara mira hauna kupiwa mkana ba uchaseka mushenasi
Aiwa, lega tanga pezi. Taura. Mudzai. Kundati musame mama namba dzwana ubi mutengwa ubi. Yati kwa chikonzero chikasa ndo ape namba chikonzero chei. Imi kana musanonetsana. Hanza hapana. Yakumanheri kuma past 5. Amai vakandibvunza kuti uno namba here dzangu yawako. Ndikati namba ndinadzo. Awana ongachibika. Zvinati bamuni marangariro zvandakuudza izviya. Ndikati ndarangarira yakuno vatapinda mumba. Yati koyo kuti nditadzoka amai namba. Asi kuti zvaitika here ndiudze chokwadi. Hanza hapana. Hanza alright. Amai anakuapa namba fone wangu yapera moto. Nguwa iyo hanza alright rata ina amai anjese namba ndikuapa. Kana zvikadaro yose inonetsana nawo peza pane chikonzo chanonyimira namba. Hanza muchazviona. Kana zvikadaro mutakwapa muchazviona ngati abho. Kana zvikadaro njese muchazviona kuti nini amai vanonetsana nawo. Nofira kukachena. Vanaenda kwatsano wangu ndenda ndobopo mombe. Awakamuka wari kumba kuya kwenda pakunzwa kwa sekuru akutaura kuti vakaudzwa nyaya yacho. Zvokuti ansekuru akasira kuti mhodzi dzimamukadzi wako andidi kunyepa. Ini nyaya nasingazive kana tamai vandudziwe kuti inini andanetsana nomukadzi wangu wangu asina. Uyu kuti andudziwe kuti inini andanetsana naamai wangu asina bvira mbotora nyaya iyoyo. Tasvika nofika kwatsano kuya ndiri pari kuda ubopo nomwina wangu ndikaenda naye. Ndikaona awakundidzira mudzira murodi. Mana mhanya kwamukoma mumhira murodi pamba pacho kwamukoma. Ndikasvikira uri pamukoma paya paya mukoma wakandibvunza kuti iwe ndaona amai ndaenda kumba asina anetsana ere kumba uko. Ndikati inakuma hapana ndikuziva ba. Nonhoye kuti netsana nawo amai nawo. Inhoye kuti ndigare ndiri pakutaura handidi zvokutaura hangu. Nyashe nyaya iko nofinozuroka. Wakanduza nhoyechi yokuti usapa amai namba. Sandozve chikunze chakasa kuti ndewapa amai namba. Vandawasira wari pabamukuru wawo paya paya. Mukoma nofita wakati ini ndiyese ndichaya kumba ikoko. Nani naamai nawo ndikati iri bho. Ndikabuda taidaenda kudziva uko ndovanhu pawakaziva kuno paya paya. Ndikabva ndatoendetoya kunoko. Ndichisvika kumba ndikasvika manheri nditonzati mukadzi wakanzi aenda futi. Aenda. Nditanga tangu mhanya ndikati apana taura foni yangu foni yangu yesinobhadha waka. Ndikasvikira futi pamukoma paya paya. Wadzoka uko namukoma shuwa nyaya yakaibvuma wakati ini shuwaka. Nawe mtu yangeita unziwe kuti ukaendera se. Ndikaitaura shopa tine funza ndikuita se. Ndikuudza pamunini. Ndikuudza pamunini. Tikagadzirisiwa paya paya. Ako ndiwaro ana kwaloba. Ana kumboona kwa nawo ndikarara. Pamuka makuseni. Mangwana cho makuseni kwachena. Ndotendera mimi kuda mari. Yokundenisa ku village. Village kwenda mari ku clinic. Mumba mamune mari ngeri $29. Plus $6 ku village ngeripo. Ndikati $6 ndipe ndipese. Tena nayo ku village kusiyeko kandake namsango tanga wizanga. Mata alright. Mari yakaengete ngawalo chaga mari yeye. Ini ngwa ndikabuda ndichenda pa club nguno namata ka. Ndopoka namukana mva wabuda. Ngwa yakabuda nanogara kuenda mbokoba. Ndikafunza mwana kwa megurose zvomazvese ndo kameguru awo. Ndikabuda ndikaenda musango ndikadzoka masikati. Ndikashomba ndikonamba mnobikiwa. Yata asana ina asito wauya. Amai vanozori muroro wanga abuda. Wakanibvunza kuti asi ameguru akudzimbe wakaina nhasi vasetese. Hawasatomuka panapo. Ndikati wari kupiko. Wabuda nrodhiyo chitese. Pamwe waenda kwa meguru awo sezvo mbudiro waida hapana munhu anganetsana nawo. Hanza alright. Ndofika kasvika manheru. Pakuma past 4. Ndikaona tsano wangu so wamwe wechikadzi. Ndikawanditsana ngadza ndasangana nakadzi wenyu ati kumboenda kumbonya manyanya. Ndikatoenda kumba. Apa mwanyera se wachadzoka sezvo wakaenda mboko atondirananisana kaisi. Pamwe wakaenda wachidzoka. Nguwa iyo wakaenda hawana kudzoka zuva iroro. Mangwana chikusemuseni 6 o'clock zikaona zikazichayaka. Wanga wasvika nomwana ake pamba. Ndikati menini. Asi makurongedza kapinda mumba ndifika kati pamusoro sekura kwaita. Vapinda mumba. Vakurongedza imwe ndati asi maada kurongedza. Iwe siyana nini anakuita zvematoxi panapa. Hanzo ndikati alright. Kana sina kuita zvematoxi. Ina hapana nyanya kubvunza. Iwe nyaya yako kuti unoita zvematoxi. Siya ndito zvandiri kuita. Vandasiya ndakati ndikarara. Iwe achirongedza zvinhu zvavo. Panguva yese yarongedza ndakashamudza ndati ko mari yangu kuvillage watakura. Uchaita sei? Vanhu mari yako kuvillage yaenda anogara nini kwaita. Ndikati haisi nyaya. Ndikuti ndataura nemangwana ungazobuda uchindarowa. Iwe ita zvinhu zvako zvakuita nekuti hauna kuita zvematoxi panapa. 1. Vandabvunza memory card yangu ndati ko memory card yangu riri kupi? Vanhu memory card yako yaendera nokurara nini kwaita panapa. Ndikati alright. Ini zvokuti nditaure newe. Handina chakawanda chinotaura newe pa. Ita zvinhu zvako zvakuita. Nokuti wakarongedza wasita shamwari yawo. Mumba mamuno 5 kg nyemba ngerimo. Vapa shamwari yawo 5 kg nyemba iye. Hanza aenda akita se ndakuenda. Vatoa trouser rawo vapfeka trouser rawo. Hanzi manje uchamama. Uchazviona uchamama. Nofika kupfeka trouser rawo vabuda panze amai vangu vari panze paya paya. Vabuda kutenda. Mari yese wakatakura. Ndo pandiri kuzizochera imi namenoti. Panopanda wanyepera kana kuti. Hanzi pano pamanyepewa kana kuti asi. Pamusoro. Parikutaura kuita zvizi. Parikundinyephera. Iyi mari iri kutaura nozvayo iyi. Takaenda kuna mazoisi sikoonga. Takashanda handiti. Tikaona 200 asingashandiri 2 taishanda kuti tikatowanda toriwo squad. Tikaona 200 yetona 200 kudaro. Yokata mari yese iti hodhi titenderedze. Kuti zoita chi? Kuti zoona chi? Mari yekuzobvisa kwatezvana. Ndikati hodhi shori tese titenderedze. Wakaenda kohodha jira noma t-shirt. Wakahodha mbanje.
waoda kudaro zvikanzi titenderezi mari zvikanzi ndikati manje mimi mbanje yamuda kuhodha ichi inosungisa zvikanzi hazvina basa tombobatiwe titengese naho zvadaro handika zvanga kutengesa pa ndikuona mari wakaendesa mino munhu wakaendesa kwamaseti here kuendesa zvinizvo zvakaodha kudaro asi mbanje hadzina kuenda dzikaiswa mumba mbanje dziye dzikavigwa mumba kuti tosita dzokusakurisa inaho zvaitwa kudaroko zvikanzi nekudini mari atichambara sisi panorerese dzoenda kuita seikopisa kwati zvainaho ndenoti pesi vanenge vaitaura mari ndikungoonaka ikauya mumba ndisikunoti afamba sei ndikungoona mari ndikapinda mbaba ichiswa muhomwe ndonyanga ndikamari. Alright mwanangu. Isisi tiri kuti imimi mchitaura awa ari kuti kunyepa. Awa wachitaura imimi kuti kunyepa. Panapa tinobvunzawo vanogara nowawa kana waya waipembera kuti muteuri wedu yakwana waya uri kuonekawo pano. Kunyepa. Aiwa, tikubvunza baby, tikubvunza kuwakati uku. Waiti muteuri wedu yakwana takakudza waya wari munhu. Pamusoro handitoti mama ndo akata waisekerera kuti muteuri wedu yaita. Temu ikasvika amaigura pamusoro amaigura zvakaita mai wakabika sadza rawo zvawataura makuseni wabika sadza bonino rimo munhu vakamaigura ndoda kanaona maziveko rauro bika sadza rikawanda zvikana amaigura shuwa machanzi yanga ari mumba vatini ranga titoripo kuti mushaidu dzimba dzikatarisana zvikanzi nini machanzi angu handichayada ba bika ndadichi hanayo saka mwana ndo pakabuda shuwa achitaura achienda kumashopu kwakutaura adzoka kudaro mwana akasvikira kudya sadza recabbage ini ndanga ndabikawo wauri kutaura shuwa kuti wakauyaka manext ndo kutobvawo kurefu amaichagurika ndio akauya bva wasvika pasadza paya pakuuya ukaita amaiguru kaina makuseni kotandara wakasvika nafunga kuma11 12 wari kushamwarirawo kuye ndokuzayako pakura sadza wapakura sadza wapakurira amaichagurika vhuzvikana amaichagurika hweikumi amaichagurika nga wakagara nababa wanga uya kwaona ngwatemiwa chibhumi patore nacho chidodo zvikanzi amaichagurika nini handichite sadza mubhedhuru kaswajaira kujira mubhedhuru zvikanzi no ava nojira muno mundo mandajaira shuwa ndomawanojirawo kana wakabika sadza rawo pakure sadza rawo bva amaichagurika nomachanzi aya ndikatawa machanzi aya ndiyanga chiti bondini ndosaka anga chiti ndikuda sadza amaiguru anga chita nomachanzi angu ayaona saka inini handinombozivawo kuti muro ragumbuka nazvo zvipi chete muromo uyo hagumbuka nazvo ava pawakapedza wabva wakhiya mumba mawo sezvauri mawangu asiku kubva wabuda kubva waenda kwamaiguru awo kwomukoma murume awoyo ndokwawakaenda ubva wasvika ubva wagara ikokuya wagara kungo muno mukoma womukadzi womurume wabamukuru wawo vangu ariko ari veseko kubva wasvika amaiguru ivava saka bonino wakazobva kwawakabva ubva wapinda tijesadza pauma kubva wauya kupi kubva wauya kwaamaiguru awo ava ndopawakataura manje amaiguru achibvunza shuwa achibvunza kuti bonini majaire sadza nokuti sinzi handiri kukunyepera ende handivanyeperi zvimwe zvainotadzirana namaiguru notoudza amai wavo kuti uyai izvozvo kutaura chokwadi kuti vanosiya mumba wakavhari wakakhinura kuti ana bonini vachisadza kunyepa kubva wasiya khiya mumba mavo bva waenda kwamaiguru avo wasvika kwamaiguru avo ndokona bonini wavo wauya ini ndanga ndabika sadza recabbage kuti nhaye bonini mamaja sadza here zvikanzi riri kupi zvikanzi mumba zvikanzi handinai ndanga ndadya kuna mama ava ndopakutaura kuti saka muri wofungidza kuti ndoita ukunya here wamaiguru avo aiwa vari kudza bonini wavo kuti mufungidza kuti muri wonoita ukunya here nokuti inini ndanga ndataura kuti aiho ndosadza recabbage ranga richida baba munini riye saka wazvika wabata ka ndobva waenda kuti ndichapedzera shungu bonini aya bva waenda bonini wabva wazvitaura shuwa bonini ubva wauya zvikanhemi mama kasi mimi mazotaura here kuna amaiguru nhau yosadza ndikati ndatotaura naamaichagurika amaiguru akana kuti ndiwashedza wanga chitojira mubhedhuru mavo amaichagurika panze handinombotaura navo baini kasi zvawabva wakani zvandataura zviye ko ndatukana here ipo paya vatandonyarara iva vangu ari pawamanga vatanyarara amaiguru ebva auya ini handina kuwabvunza nofunga tikaita 4 days muswe mandi pamusoro zvaitika manje tina sekuru amukuona chifika vanoza wese vanhu vakawanda apa vano zvimwe zvinoda kuita nhasi imimi dzai kutaura zvamune mapomerwa nomunhu izvozvo zvakupomera kuti imi makati zvakati izvo zvatondipomera zvipi zvokuti hanzi amai vaiti hei inini pano zvaita muna mato yaita nokuti inini pawakasvika wachiti gogogoi wakanditi matsikera sei havana kuti mamuka sei
wakati matsikera sei isisu patata matsikera ini ndikangodera nchiti matsikera ubva ndawatarisa arumawo ndo akati kaswateta buzvikani vakuti matsikera sei wangwana muningi nawo pawakaita tipindo mumba ndakandiri kuvhura ndapangu wakapinda mumba mawo wachitaurirana zvawakataurirana zvokuti inini handidi kutaurira matoxi ndakaisipo nyaya yatinoona manje dambudziko diki nokuti ndambotaura kuno vamwe kuti pamunenge pakaitikawo ngapatendwe inino zvitenda kunyangwe pakatadzikwa pamusikitira kuti wanonzwa mashoko yachitaurika wanoziva chokwadi chinenge chine munhu ndaona shoko rokuti muriwo unoita zvokunyaire mausimbisa unge makaunzwa ndini asi zvenyu mati imimi wandipomera mudzai kundatisame mama namba dzavano kupi mutemba uyu yati chikonzero chikutasa ndovape nhamba chikonzero chei imi kana musanonetsana hanzi hapana yakumanheru mapasti 5 amai vakandibvunza kuti uno nhamba here dzambuya wako ndikati nhamba ndinadzo awangachibika zvinanzi bamunini marangariro zvandakuudza izviya ndikati ndarangarira yakuno vatapinda mumba yati koyo kuti nditadzopa nhamba asi kuno zvaitika here ndiudze chokwadi hanzi hapana hanzi ahoright amai anokapa nhamba foni yavange yapera moto nguva iyo hanzi ahoright vatati ini amai handisese nhamba ndikuapa kana zvikadaro iwo sinonetsana nawo pedza pane chikonzo chanonyimira nhamba zvanzi muchazviona kana zvikadaro mutakwapa muchazviona ngati abho kana zvikadaro ndichazviona nokuti nini amai vanonetsana nawo nofira kukachena vanaenda kwatsano vangu ndaenda unobopo mombe avo vakamuka vari kumba kuya kuenda pakunzi vakaya sekuru vakutaura kuti vakaudziwa nyaya yacho iyoyo zvokuti ani sekuru vakazira kuti mhodzi dzima mukadzi wako handidi kunyepa ini nyaya ina asingaizive kana kuti amai vandiudziwe kuti inini andanetsana nomukadzi wangu wangu asina uyu kuti andiudziwe kuti inini andanetsana naamai wangu asina bvira kumbotora nyaya iyoyo tasvika nofika kwatsano kuya ndiri pari kuda ubopo mombe nomuyina wangu ndikaenda naye ndikaona ava kundidzira mudzira murodi mana mhanya kwamukoma mumhira murodi pamba pacho pamukoma ndikasvikira uri pamukoma paya paya mukoma wakandibvunza kuti iwe ndaona amai ndadaenda kumba asina netsana ere kumba uko ndikati inakuma hapana ndikuzivaba nonhoye kuti netsana nawo amai ndinawo inhoye kuti ndigara ndiri pakutaura handidi zvokutaura hangu nyaya chenyaya iyiko nokutonozoroka wakandiudza nhowe yokuti usapa amai nhamba saka ndoziva chikunze chakasa kuti ndivapa amai nhamba vandavasika vari pabamukuru wavo paipai mukoma nofita wakati ini ndichese ndichaya kumba ikoko nani naamai ndinawo ndikati airipo ndikabuda taidaenda kudziva uko ndovanhu pawakaziva kuno kupaya paya ndikabva ndoendetoya kunoko ndichisvika kumba ndikasvika manheni kutonza mukadzi wakanzi aenda futi aenda nditanga tangu mhanya ndikati apangataura foni yangu foni yangu yesinobhadhawa ndikasvikira futi pamukoma paya paya wadzoka uko namukoma shuwa nyaya yakaibvuma wakati ini shuwaka nawe kuti yange ita unzive kuti ukaendaita se ndikaitaura shopa tinefunza ndikuita se ndikuudza pamunini muudza pamunini tikagadzirisiwa paya paya ako ndawaro hana kwawarova hana kumbawaronakwara nawo ndikarara pamuka makuseni mangwana acho makuseni kwachena ndotendekameni kuda mari yokuti ndendise kuvillage kuita mari kuclinic mumba mamune mari yange iripo $29 plus $6 ekuvillage yange iripo ndikati $6 yemundipe nditose dena nayo kuvillage kusiya iko kandake nemusango takuda kuizangu mati ahoright mari yako yange tengaoda kutsvaga mari iyeye ini nguva yandikabuda ndichienda pakrava pangu kunonamata ka ndopakana muka anobva wabuda nguva yakabuda ino anogara kutaenda kumbokaoba ndikatofudza mwaenda kwameguro sezvo maziva ese enda kwameguro avo ndikabuda ndikaenda musango ndikadzoka masikati ndikasvika mumba ndikuona mba hamuna kubikira ndikati asana ino hasati wauya amai havanoziva kuti muroro wanga abuda wakandibvunza kuti asi ameguro akudzimbe wakaenda nhasi vasetese havasati wamuka panapo ndikati vari kupiko wabuda nrodhiva chitose pamwe waenda kwameguro wavo sezvo mbudiro waida hapana munhu anga anetsana navo hanzi ahoright nofita akasvika mumanheru pakumapasti 4 ndikaona tsano wangu so vamwe vechikadzi ndivakanditsanangodza ndasangana akadzi venyu vatiti tiumboenda kumbonya manyanya ndikatokaenda kumba apa mwanyera se vachadzoka sezvo wakaenda kumboko hatombotanetsana kaisi pamwe wakaenda vachidzoka nguva iyo vakaenda havana kudzoka zuva iroro mangwana chikusemusemi 6 oko dzikaona dzazichayaka wangu asvika nomwana ake pamba ndikati amenini asi maakulongedza ukapinda mumba nofita kati pamusoro sekura kwaita vapinda mumba vakulongedza ndikati asi maada kulongedza iwe siyana nini hana kuita zvematoxi panapa hanzo ndikati ahoright kana usina kuita zvematoxi ina hapana nyanya kubvunza iwe nyaya yako kuti unoita zvematoxi siya ndito zvandiri kuita vandasiya nokati ndikarara iwe achirongedza zvinhu zvavo panguva yese yarongedza ndikasangudza ndikati ko mari yangu kuvillage vatakura uchaita sei vanzi mari yako kuvillage yaenda anogara neni kwaita ndikati haisi nyaya nekuti ndataura nemangwana ungazobuda uchindarowa iwe ita zvinhu zvako zvakuita nekuti hauna kuita zvematoxi panapa 1 vandabvunza memory card rangu ko memory card rangu riri kupi vanzi memory card rako yaendera nokurara nini kwaita panapa ndikati ahoright ini zvokuti nditaure newe handina chakavana chinotaura neweba ita zvinhu zvako zvakuita nokuti vakarongedza vasita shamwari yavo mumba mamuno 5 kg yenyemba inge irimo vapa shamwari yavo 5 kg yenyemba iye hanzi aenda akuita se ndakuenda vatora trozi ravo vapfeka trozi ravo hanzi manje uchamama uchazviona uchamama nofika vapfeka trozi ravo vabuda panze amai vangu vari panze paya paya
wabuda kutenda mari yese wakatakura ndo pandiri kuzizochera mina minote panopanda vanyeperera kana kuti hanzi pano pamanyepewa here kana kuita pamusoro vari kutaura kueta hazvizi vari kundinyepera iyi mari iri kutaura nozvayo iyi takaenda kuna mazuva isusu koonga takashanda handiti tikaona 200 asingashandiri 2 taishandawo tikatowanda toriwo zvikwata tikaona 200 yetoona 200 kudaro iyo vakata mari rese tihodhi titenderedzi kutizoitachi kutizoona mari yekuzobvisawo kwatezvana ndikati hodhi shori rese titenderedzi wakaenda kohodha jira nomatisheti wakahodha mbanje wahodha kudaro zvikanzi titenderedzi mari zvikanzi ndikati manje mimi mbanje yamuda kuhodha ichi inosungisa zvikanzi hazvina basa tombobatiwe titengese naho zvadaro handika tanga kutengesa paini kuona mari wakaendesa mino munhu wakaendesa kwamasedi ekuti kuendesa zvinhu izvozvo zvaidazvo wakahodha kudaro asi mbanje hadzina kuenda dzikaiswa mumba mbanje dziye dzikavigwa mumba kuti posita dzokusakurisa inaho zvaitwa kudaro ko zvikanzi nekudini mari atichambara isisi panorese dzoenda kuita seikobvisa kwati zvainaho ndenoti pesi vanenge vaitaura mari ndikungoonaka ikauya mumba ndisikonoti yafamba sei ndikungoona mari ndikapinda mumba ichiswa muhomwe ndonyanga ndikamari Alright mwanangu. Isisi tiri kuti imimi mchitaura awa ari kuti kunyepa. Awa wachitaura imimi kuti kunyepa. Panapa tinobvunzawo vanogara nowawa kana waya waipembera kuti muteuri wedu yakwana waya uri kuonekawo kana? Kunyepa. Aiwa, tikubvunza baby tikubvunza kuwakati uku. Waiti muteuri wedu yakwana takakudza waya wali munhu. Pamusoro handitoti mama ndo akata waisekerera kuti muteuri wedu yaita. Teme ikasvika amaigura macho ndimi pamusoro amaigura zvakaita mai wakabika sadza rawo zvawataura makuseni wabika sadza bonino rimo munhu vakamaigura ndoda kanaona maziveko raura bika sadza rikawanda zvikana amaigura shuwa machanzi yanga ari mumba vatini ranga titoripo kuti mushaidi dzimba dzikatarisana zvikanzi nini machanzi angu handichayada handichayada bika ndadichi hanayo saka mwana ndo paakabuda shuwa achitaura achienda kumashopu kwakutaura adzoka kudaro mwana akasvikira kudya sadza recabbage ini ndanga ndabikawo wauri kutaura shuwa kuti wakauyaka manext ndo kutobvawo kurefu amaichagurika ndio akauya bva wasvika pasadza paya pakuuya ukaita amaiguru akaenda makuseni kotandara wakasvika nafunga kuma11 tikorufu wari kushamwarirawo kuye ndokuziva kopakura sadza wapakura sadza waupakura amaichagurika vhuzvikana amaichagurika hweikumi amaichagurika nga wakagara nababa wangauya kwawaona ngwatemiwa chibhumi patore nacho chidono zvikana amaichagurika nina ndichite sadza mubhedhuru kaswajaira kujira mubhedhuru zvikanzi no ava nojira muno mundo mandajaira shuwa ndomawanojirawo kana wakabika sadza rawo pakure sadza rawo vapa amaichagurika nomachanzi aya ndikatawa machanzi aya ndianga chiti bondini ndosaka anga chiti ndikuda sadza amaiguru anga chita nomachanzi angu ayaona saka inini handinombozwawo kuti muro ragumbuka nazvo zvipi chete muromo uyo havagumbuka nazvo ava pawakapedza wabva wapiya mumba mavo sezvo ari maongo asiko kubva wabuda kubva waenda kwamaiguru avo kwomukoma womurume avoyo ndokwawakaenda ubva wasvika ubva wagara ikokuya wagara kungo muno mukoma womukadzi womurume wabamukuru wavo vangu ariko ari veseko ubva wasvika amaiguru ivava saka bonino wakazobva kwawakabva ubva wapinda chijesadza pauma ubva wauya kupi vaya kwamaiguru ava ndopa wakataura manje amaiguru achibvunza shuwa achibvunza kuti paonini majaire sadza nokuti sinza ndiri kukunyepera ende handivanyeperi zvimwe zvainotadzirana namaiguru notoudza amai wavo kuti uyai izvozvo kutaura chokwadi kuti vanosiya mumba wakavhari wakakinura kuti ana paonini vachisadza kunyepa kubva wasiya kiya mumba mavo bva waenda kwamaiguru avo wasvika kwamaiguru avo ndokona paonini wavo wauya ini ndanga ndabika sadza recabbage kuti nhai paonini mamaja sadza here zvikanzi riri kupi zvikanzi mumba zvikanzi handinai ndanga ndadya kuna mama ava ndopakutaura kuti saka muri wofungidza kuti ndoita ukunya here wamaigura aiwa vari kudza paunini wavo kuti mufungidza kuti muri wonoita ukunya here nokuti inini ndanga ndataura kuti aiho ndosadza nokebhiri ranga richida baba munini riye saka wazvika wabata ka ndobva waenda kuti ndichapedzera shungu paunini wayo bva waenda paunini wabva wazvitaura shuwa paunini bva wauya zvikanzi hemi mama
kasi mimi mazotaura ere kuna amai guru nayo sadza ndikatanda totaura na amai chagurika amai guru kana untu washedza wanga chitojira mubedroom amai chagurika panze ndinombotaura nawo baini kasi zvobhuwa kani zvandataura zviye ko ndatukana ere ipo paya vatandonyarara iva vangu ari pawo manga vatanyarara amai guru ebva auya ini handina kuwabvunza nofunga tikaita 4 days muswe mandi pamusoro zvaitika manje tina sekuru amukona chifika vanoza wese vanhu vakawanda apa vanhu zvimwe zvinoda kuita nhasi imimi dzai kutaura zvamune mapomerwa nomunhu izvozvo zvakupomera kuti imi makati zvakati izvo zvatondipomera zvipi zvokuti hanzi amai vaiti hei inini pano zvaita muna mato yaita nokuti inini pawakasvika vachiti gogoboi wakanditi matsikera sei havana kuti mamuka sei wakati matsikera sei isisu bvatata matsikera ini ndikangodera nchiti matsikera ubva ndavatarisa arumawo ndowakati kasi wateta buzvikani vakuti matsikera sei wangwana muningi nawo pawakaita tipindo mumba ndakandiri kuvhura ndapangu wakapinda mumba mawo wachitaurirana zvawakataurirana zvo zvokuti inini handidi kutaurira matoxi ndakaisipo nyaya yatinoona manje dambudziko diki nokuti ndambotaura kuno vamwe kuti pamunenge pakaitikawo ngapatendwe inino zvitenda kunyangwe pakatadzikwa pamusikitira kuti wanonzwa mashoko yachitaurika wanoziva chokwadi chinenge chine munhu ndaona shoko rokuti muriyo unoita zvokunyaere mausimbisa unge makaunzwa ndini asi zvenyu mati imimi wandipomera mudzai kundatisana mama namudzi wano ubi mukumba ubu yati ko chikonzero chikasa ndope nhamba chikonzero chei imi kana musanonetsana hanza hapana yakumanheru mapasti 5 amai vakandibvunza kuti uno nhamba here dzambuya wako ndikati nhamba ndinadzo awangachibika madzibaba munini marangariro zvandakuudza izviya ndikati ndarangarira yakuno vatapinda mumba tati koyo kuti tadzoka amai nhamba asi ko zvaitika here ndiudze chokwadi hanza hapana hanza alright amai anokapa nhamba foni yangu yapera moto nguva iyo hanza alright vatati ine amai handisese nhamba ndikuwapa kana zvikadaro yose inonetsana nawo kweza pane chikonzo chanonyimira nhamba zvikanzi muchazviona kana zvikadaro mutakwapa muchazviona ngati abho kana zvikadaro ndichazviona kuti nini amai vanonetsana nawo nofira kukachena vanaenda kwatsano wangu ndaenda nombopo mombe avo vakamuka vari kumba kuya kuenda pakunzi vakaya sekuru vakutaura kuti vakaudziwa nyaya yacho iyoyo zvokuti ani sekuru vakaziva kuti mhodzi dzima mukadzi wako handidi kunyepa ini nyaya ina asingaizive kana kuti amai vandiudziwe kuti inini andanetsana nomukadzi wangu wangu asina uyu kuti andiudziwe kuti inini andanetsana naamai wangu asina bvira mumbotora nyaya iyoyo tasvika nofita kwatsano kuya ndiri pari kuda ubopo nomunina wangu ndikaenda naye ndikaona avo kundidzira mudzira murodi mana mhanya kwamukoma mumhera murodi pamba pacho pamukoma ndikasvikira uri pamukoma paya paya mukoma wakandibvunza kuti iwe ndaona amai ndakaenda kumba asina anetsana here kumba uko ndikati inakuma hapana ndikuzivaba nonhoye kuti netsana nawo amai ndinawo inhoye kuti ndigara ndiri pakutaura handidi zvokutaura hangu nyashe nyaya iyiko notinozoroka wakandiudza nhawe yokuti usapa amai nhamba saka ndoziva chikonzo chakasa kuti ndewapa amai nhamba vandavasika vari pabamukuru wavo paipai mukoma nofita wakati ini ndichirese ndichaya kumba ikoko nani naamai ndinawo ndikati iri bho ndikabuda taitaenda kudziva uku ndowanhu wakaziva kuno kupaya paya ndikabva ndopengetoya kunoko ndichisvika kumba ndikasvika manheni kutonza mukadzi wakanzi aenda futi aenda ndichanga tangu mhanya ndikatada apangataura foni yangu foni yangu yesinobhadhawa pa ndikasvikira futi pamukoma paya paya wadzoka uku namukoma shuwa nyaya yakaibvuma wakati aini shuwaka nawe tu yanga ita unzive kuti ukaenderese ndikaitaura shopa tinefunza ndikitase ndikuudza pamunini muudza pamunini tikagadzirisiwa paya paya ako ndawaro hana kwawarova pa hana kumbawarova nawo ndikarara pamuka makuseni mangwana acho makuseni kwachena ndotendaenda mneni kuda mari yokundenese kuvillage kuenda mari kuclinic mumba mamune mari yenge iripo $29 plus $6 yekuvillage yenge iripo ndikati $6 yemundipe nditese dena nayo kuvillage kusiya iko kandake nemusango takuahuri zangu hanza alright mari yakaenge tengaoda kutsvaga mari iyeye ini nguva yandikabuda ndichienda paklava pangu kunonamata ka ndopokana muka anobva wabuda nguva yakabuda ino anogara kutaenda mbokaopa ndikapofudza mwaenda kwameguru wose zvoma zvese enda kwameguru wavo ndikabuda ndikaenda musango ndikadzoka masikati ndikasvika mumba ndikuona amba hamuna kubikira ndikati asana ino hasati wauya amai havanoziva kuti muroro wanga abuda wakandibvunza kuti asi ameguru wakudzimbiwa kaina nhasi vasetese havasati wamuka panapo ndikati vari kupiko wabuda nrodhiva chitese pamwe waenda kwameguru wavo sezvo mbudiro waida hapana munhu anganetsana navo hanza alright nofita akasvika manheru pakumapasti 4 ndikaona tsano wangu so vamwe vechikadzi ndikakanditsanangadza ndasangana nakadzi wenyu ati tiumboenda kumbonya manyanya ndikatokuenda kumba apa mwanyerese vachadzoka sezvo wakaenda kumboko hatinobvitananetsana kaisa pamwe wakaenda vachidzoka nguva iyo vakaenda havana kudzoka zuva iroro mangwana acho kusemusemi 6 oko dzikaona dzadzichayaka wangu asvika nomwana ake pamba ndikati amainini asi maakurongedza ukapinda mumba nofita wakati pamusoro sekuti wakaita bva wapinda mumba
vakurongedza imi ndati mari akurongedza hanzi iwe siyana neni hana kuita zvematoxi panapa hanzo ndikati alright kana usina kuita zvematoxi ina hapana nyanya kubvunza iwe nyaya yako kuti unoita zvematoxi siya ndito zvandiri kuita vandasiya ndakati ndikarara iwe achirongedza zvinhu zvavo panguva yese yarongedza ndakatambudza ndikati ko mari yangu kuvhireji vatakura uchaita sei hanzi mari yako kuvhireji aenda anogara neni kwaita ndikati haisi nyaya nekuti ndataura nemangwana ungazobuda uchindarowa iwe ita zvinhu zvako zvakuita nekuti hauna kuita zvematoxi panapa one vandabvunza memori card yangu ko memori card yangu riri kupi hanzi memori card yako yaenderana nokurara nini kwaita panapa ndikati alright ini zvokuti nditaura newe handina chakavana notaura newe ita zvinhu zvako zvakuita nokuti vakarongedza vasita shamwari yavo mumba mamuno 5 kg yenyemba ngerimo bvapa shamwari yavo 5 kg yenyemba iye hanzi aenda akuita se ndakuenda bvatora trozi ravo bvapfeka trozi ravo hanzi manje uchamama uchazviona uchamama nokuti vapfeka trozi ravo bvabuda panze amai vangu vari panze vaya vaya bvabuda kutenda mari yese vakatakura ndo pandiri kuziva chete imi namenoti panopanda vanyepera here kana kuti hanzi panopa manyepewa here kana kuita se pamusoro vari kutaura kueta hazvizi vari kundinyepera iyi mari iri kutaura nozvayo iyi takaenda kuna mazuva isusu koonga takashanda handiti tikaona 200 asingashandiri 2 taishandawo tikatowanda toriwo zvikwata tikaona 200 yetaona 200 kudaro iyo vakata mari rese tihodhi titenderedzi kuti zoita chi kuti zoona chi mari yekuzobvisawo kwatezvana ndikati shori rese titenderedzi wakaenda kohodha jira nomatisheti wakahodha mbanje wahodha kudaro zvikanzi titenderedzi mari zvikanzi ndikati manje mimiti mbanje yamuda kuhodha ichi inosungisa zvikanzi hazvina basa tombobatiwe titengese naho zvadaro handika tanga kutengesa pani kuona mari wakaendesa mhino munhu wakaendesa kwamasedi kuendesa zvinhu izvozvo zvaidazvo wakaona kudaro asi mbanje hadzina kuenda dzikaiswa mumba mbanje dziye dzikavigwa mumba kuti tosita dzokusakurisa inaho zvaitwa kudaropo zvikanzi nekudini mari atichabarasi pano rese dodzenda kuita seikobvisa kwati zvainaho ndenoti pesi panenge vaitaura mari endikungoonaka ikauya mumba ndisikonoti afamba sei ndikungoona mari ndikapinda mumba ichiswa muhomwe kundonyanga ndikamari oraiti mwanangu isisi tiri kuti imimi muchitaura ava vari kuti kunyepa ava vachitaura imimi kuti kunyepa panapa tinobvunzawo vanogara nowawa kana waya waipembera kuti muteuri wedu yakwana waya uri kuwanikawo vanhu aiwa tikubvunza bainika tikubvunza kuvakadzi waiti muteuri wedu yakwana takakudza waya wari munhu pamusoro handitoti mama ndo akati waisekerera kuti muteuri wedu yaita temu ikasvika amaiguravacho ndimi pamusoro amaigurava zvakaita mari wakabika sadza ravo zvawataura makuseni wabika sadza bonino rimo munhu vakamaiguru ndudakanaona maziveko raura bika sadza rikawanda zvikana maiguru ashuwa machanzi yanga ari mumba vwatini ranga titoripo kuti mushaidzimba dzikatarisana zvikanzi nini machanzi angu handichayadaba bika ndadichihanayo saka mwana ndopa akabuda shuwa achitaura achienda kumashopu kwakutaura adzoka kudaro mwana akasvikira kudya sadza recabbage ini ndanga ndabikawo wauri kutaura shuwa kuti wakauyaka manext ndo kutobvawo kurefu amaichagurika ndio akauya bva wasvika pasadza paya pakuuya ukaita amaiguru akaenda makuseni kotandara wakasvika nofunga kuma11 tikorufu wari kushamwari yavo kuye ndokuziva kopakura sadza wapakura sadza waupakura amaichagurika bvuzvikana amaichagurika hweikunu amaichagurika nga wakagara nababa avo wangauya kwawaona ngwatemiwa chigumi patore nacho chidoro zvikana amaichagurika nena ndichite sadza mubhedhuru kaswajaira kujira mubhedhuru zvikanzino ava nojira muno mundo mandajaira shuwa ndomawanojirawo kana wakabika sadza ravo pakure sadza ravo vapa maichagurika nomachanzi aya ndikatava machanzi aya ndianga chiti bondini ndosaka anga chiti ndikuda sadza amaiguru anga chita namachanzi angu ayaona saka inini handinombozivawo kuti muro ragumbuka nazvo zvipi chete muromo uyo havagumbuka nazvo ava pawakapedza wabva wapiya mumba mavo sezvo ari maongo asiku kubva wabuda kubva waenda kwamaiguru avo komukomo murume avoyo ndokwawakaenda ubva wasvika ubva wagara ikokuye wagara kungo muno mukoma womukadzi womurume wabamukuru wavo mangu ariko ari veseko ubva wasvika amaiguru ivavavo saka bonino wakazobva kwawakabva ubva wapinda chijesadza pauma ubva wauya kupi ubva wauya kwaamaiguru avo ava ndopa wakataura manje amaiguru wachibvunza shuwa achibvunza kuti bonini majaire sadza nokuti sinza ndiri kukunyepera ende handivanyeperi
zvimwe zvainotadzirana namaiguru notoudza mai wavo kuti uyai izvozvo kutaura chokwadi kuti vanosiya umba wakavhariwa wakakinura kuti ana baonini vachisadza kunyepa kubva wasiya kiyamba kubva waenda kwamaiguru avo wasvika kwamaiguru avo ndokona baonini wavo wauya ini ndanga ndabika sadza recabbage kuti nhai baonini mama adya sadza here zvikanzi riri kupi zvikanzi mumba zvikanzi handinai ndanga ndadya kuna mama ava ndopakutaura kuti saka muri kufungidza kuti ndoita ukunya here wamaiguru avo aiwa vari kudza baonini wavo kuti mufungidza kuti muri onoita ukunya here nokuti inini ndanga ndataura kuti aiho ndosadza recabbage ranga richida baba munini riye saka wasvika wabataka ndobva waenda kuti ndichapedzera shungu baonini wayo bva waenda baonini wabva wazvitaura shuwa baonini bva wauya zvikanhemi mama kasi mimi mazotaura here kuna amaiguru nhayo sadza ndikati ndatotaura namaichagurika amaiguru akana kuti ndiwashedza wanga chitojira mubedroom wavo amaichagurika panze handinombotaura navo baini kasi zvawabhowa kani zvandataura zviye ko ndatukana here ipo paya bvatandonyarara iva vangu ari pawo arumanga bvatanyarara amaiguru ebva auya ini handina kuwabvunza nofunga tikaita 4 days muswe mandi pamusoro zvaitika manchiitina sekuru amukona chifika vanoza wese vanhu vakawanda apa vano zvimwe zvinoda kuita nhasi imimi eidzai kutaura zvamune mapomerwa nomunhu izvozvozvomera kuti imi makati zvakati izvo zvatondipomera zvipi zvokuti hanzi amai vaiti he inini pano zvaita muna mato yaita nokuti inini pawakasvika wachiti gogogoi wakanditi matsikera sei havana kuti mamuka sei wakati matsikera sei isisu bvatati matsikera ini ndikangodera nchiti matsikera ubva ndavatarisa arume awo ndoakati kasi wateta buzvikani vakuti matsikera sei vanga nomuningi nawo pawakaita tipindo mumba ndanga ndiri kuvhura ndapanga wakapinda mumba mavo wachitaurirana zvawakataurirana zvo zvokuti inini handidi kutaurira matoxi ndakaisipo nyaya yatinoona manje dambudziko diki diki nokuti ndambotaura kuno vamwe kuti pamunenge pakaitikawo ngapatendwe inino zvitenda kunyangwe pakatadzikwa pamusikitira kuti wanonzwa mashoko yachitaurika vanoziva chokwadi chinenge chine munhu ndaona shoko rokuti muriyo unoita zvokunya here mausimbisa mungwe makaunzwa ndini asi zvenyu mati imimi wandipomera papa ndechokutaura ishoko rokuti panzimu unoitwa wokuningina kana muzukuru chandi kutaisira kuti wewe utaurera handisi kuzvinza zvakakwanisa kutaura kuti zvibude saka iyo nyaya yenyu kuda kuona kwako aimbomira kana tikutaura kana usati pamusoro ika kana ndichikada kupa nguva yekutaura pa hauna kuzongoni ndida kuti zvinhu tikutaura tichipedza nokuti tida kutaura dzimwe nyaya dzikatomira dzikataurika saka ndopandikuona kuti iwewe muzukuru mese muri wazukuru dai murume wako uyu uri kumuda here kana kuti kwete ini murume handisoti ndikuramba murume notomuda zva100% ndiyazvo zvazvo but iye kana achindirowa soga wapedza Moses awa mukadzi wako uri kumuda here kana kuti kwete inini hana kurambana naye bona aiwa asina nyaya kurambana naye ndakubvunza nyaya kurambana kubvunza nyaya rudo kuti uri kumuda here kana kuti kwete nomuda saka chanesa chii munoona kuti nyaya ikafanira kuita nyaya yekugadzira inonetsa ndine zvinhu zvanga ndikachengeta ndichiri pakuchengetedza musha wangu asi ndinozviona kuti iyi nyaya yekugadzira munzesi nyaya yekutaura tikada kuitsvaga nyaya yekugadzira yekuti inenge chitenge kuudza kuti rege tibike nyaya yakadai so awa vaifoonisisi wavaifona vachinditi uye ugari kuharare vaifona naimba bori kuharare ini ndikati handidi kuenda kugara mumba kababa wako pakuharare handidi mari yavaitsvaga kana chitoro mari yakutora 200 engesi 200 nofika $50 ndandikaodhajira ndikatora $30 ndikaodha matshirt endaitengesa engesi $200 taodha zvakadaro zvinhu zvatikaodha chimwe aya matshirt nandojira chete 50 meters ejira zviro zvakaodha chete chete zomanje zvitohandi zvisere zvadaro wati sisi wafona kuti doda kuuya kugara kuharare ndikati handina kugara kuharare ava wakati weka ndosika ndaenda kugara kuharare inini mari ikauya ndichaita se ndichatora mari togowana mari ndodzokera kumba ndaenda kumba ndoenda kuharare kugara kuharare yadaina hapana chikaipa iwe enda kuharare kwakuita se kwakuda ndandogara nofita apa pandikavabvunza nayo mari ndoda mari yekuvillage ndichienda pakrapa ndinoona mari ndopakuona mukana kuti zano mari bvaenda nomari uyezve kuti mashure umwe umu ndine imwe nyaya yekuti denda kuya kumhangara ndichita ini mukadzi handichadaka nane evidence nazvo kuti ini mukadzi anga handichadaba ava ndine mameseji ndikabata mufoni mangu nhamba dzemufoni mangu nasingadzinodziziva dzese dzanga dzirimo but tikandishandisa ndona nhamba dzanganonzi nzike nhamba dziye dziye iwe munhu anonzi nzike uyu ndiani uyu panguva yanzi mukomana wamishi tarawo mukomana sisi wako mukomana wamishi nopita ndikanyarara pandachengeta nhamba dziye dziye ndikataura naye munhu uya akauya
mareni kwedu vatanga torana anza andeipi mukadzi ndikati bho ndina anofunda kupindura message aya anzo yatisangane ndapa katona ndakutosvika nofita ngoyo kwengeta mhepo ingada unaya ngoyo kuita mhepo yeya vaita message anzi shamwa baseta dutu ndatadzoita se kusvika tinoona mangwana ndikati bho nofita mukoma ndikabvunza iwe namba dzinodzana idzi tikanzi handidzi mukomana mishishua hana kuvarova shuwa ndikati handisina kukuroka noita seva ndasiyana nazvo mameseji ndikachengeta anoba munidhirita mameseji aya kuti handisirese kuyadhirita pa nofita ndikarara abva bata foni vadhirita mameseji aya ndikabvunza ndikati inindika adaina nokumba kwandinotora kumba kwokuti munhu wekauyu ndina mameseji andabata yakadai ndikabvunza wakuru vanditi aiwe usitamamira ngovaendesa shedza handisisiona atete wavo wauye kunoku nofita ndikashedza sisiona atete wavo wakasvika kumba kuyakuya ndikati ndo mameseji akaita se andikabata mumzukuru wenyu mukomana uya uya akazoya futi kumaraini kuyakuya auya akatoti aba mini ndashedzwa nani nomukomana weparodha apo futi angauya ndikati alright akushedza azvinamboticheta se ndichaonana naye sezvine vasina kubuda mupfungwa pakuti munhu iyoyo kuya kwaakitaka chanja chikomba chimukadzi wangu chizoti munhu iyoyo wakudanana asi anodozvisa mupfungwa ndengoti agendichengetedze musha wangu nekuti mukadzi wangu ndaimuda panguva iyoyo mameseji andaenda nayo sisi wavo wakauya tikatongiwa tikabvunziwa avo vakabvuma vakati shuwa mukomana ndoita se ndaidanana naye mukomana wewe ndikati akozvika chikanaka chimutiimdichese ndionani mukomana chatiro zvakanditi aiwa imi mire kumhanya pamini ini chata se ndichaenda kumba kwavo apa ndikasvika ndichataura naamai wavo nababa wavo ndoudze kuti chi ndozvaitika mumwana nezvaari kuita waida kudzuma mukomana kuti zvakuita siyana nazvo ndinopita nguva iyoyo hatita zvakaenda sisa zvakati ainira fungira se kudhirita nhamba dzenyu pamunini foni mangu handichada nhamba dzenyu pabosi mukundinetsa ndati aura ndikukunetsai haisi nyaya yava ndingetisiyana nazvo nofita nyaya dzaitika nasingatauritaura ndasiyana nazvo two ndikapa mari amai ava naamai vachienda chimandau kuchipatara yakoi $5 imwe nine kuchipatara wasvika $5 yekuchipatara nofika kupya change pabhazi chimandau unoita $1 $3 yavakasara nayo wapia ava $3 yavanzichengetai nofita wakaenda kuchipatara wakatora $1 bvaja $1 rere rimwe $1 bvaenda kushopu bvasida mukomana anga mushopu uyauya $1 handatazochengeta $1 iri nichengetere wadzoka kumba kuna amai kuyakuya bvanyepa una amai kuyanzi amai ndatorera mari kupi kuchipatara kana amai hazvine simba boneza ana mari yobhazi handi kupi kuchipatara kuyakuya tikaenda kuchipatara isu taenda kodza vanese kuyo ndizivana nayo ndikasvika kuti manesi kwemi matorera sei kumurova wangu mari imi zotodzoka ndi nobhazi hanzi vasvika kusoti kuchipatara vati mama kunyepa tinanga ndichita kuyakuya mari inese ndasiya kushopu ino ndatadza kuchengeta ungatazochengeta $1 rimwe $1 anga vakasungirira pazambia handitazochengeta $1 havana kuya vese shuwa naamai zuva iroro avo pavakahamambudza ndonyaya yaitika futi bvasvika bvanyarara amai pavakaziva mangwana acho bvanditsanangura nhau iyeye hanzi aba munini inini ndozvandirese ndikunyepera hazvisirizvo naye amai angapengere kuti sisi ungachitaura angapengere ndizvakaita se ndizvawakaita iyoyo mukomana zvongazivana naye rini akasvika ndipinda mhinhu kuti aye ndozivana nemukomana uyoyo ava unozivana naye hana kuvarova zuva ravakusanangura kuti hanzi ini ndikarohwa kumunda kwakutora kuti hanzi ndikaona mameseji kunyeba ini ndaiunganidza mawiri nofita wakagara inani wakadzitonga nawo akasvika kwagara mumunda kuti iwe inotora mukadzi wako chituu uye naye muno mashandi munda munomu ati kuye unotora zvodanzi inotora mukadzi wako uye naye ashandi munda munomu anoshanda chii anoshandike munhu achari kunoku munhu ndikasiyana naye hanza wagara nofita ndikatendera chiwi changa ndichiunganidza katatu hanza uye nosvika 15 sanda kurowa wakanhu wakadombola washuwa bvandikuwa panapa ngoya wakandikonda pandikatora shamushuwa hana kuonva ndarowa vaenda kwauta kwasitira ndingasvika ndichirowa wangu andikuwa ini mushumo wangu zvese zvanga ndikachekena kati alright ukuitira apa nunhu kuti ndaramenda kugara kuharare kumba kwababa wako ini handidi nhasi unatiza nomari futi uchinanzi ini ndendogara kuharare handidi ava pese pegara choti ini ndaenda kumba kwedu saka ndochinanga ndikuona kuti pese pavangatoranzi musha ndikuda hanguva kudera munomu but ngavatora pane chikwari chemwoyo wavo kuti inini shuwa ndimusha ndikuda katadzoka kumba kuti garisane kunyeba ndomwe mukadzi wanga ndimunyeperai kudaibonzvebvonzi mumwe musi mbogare nesvondoka maiona shuwa kuti amukadzi yaninyeba aizvona taashuwa mukadzi yaninyeba hameno kuti kana vanobanguva kundikonyepera vanogona kutaura kutanga kusvika kuti ababa mini maninyepera pakati kuti amai kutokanganisa muri kumbonyatsokuona here wadare kuti apa hapana bhalansi mukutaura chaiko chaiko paita munhu haamachiwa nemunhu haasati atomboziva zvokuita apa paita pwera ende baba vane munhu uyu ka wari kuti ndiri kudhira nemunhu aakuziva zvokuita uye haana zvaanondoziva zvemba hapana mwana mudiki zvachose
hana zvanotoziva ende kutomuunza mudare muno ukaite very big mistake. Uyu hafani kuwanika muno. Ngokuona kutaura kwese kwari kuita zvezvakuita zvisakuni wakutoninyepera hazvisi zvezvakuita hazvisi pane zvinenge zvichinzvengiwa dambudziko ravo mumba pane zvinenge zvichinzvengiwa pamusoro yavadaro ini inofunga mwana uyu akaenda kuziva ari mwana mudiki but magariro anoita pamba pake anoshungurudza aenda kumba ikoko haana kuita mazuva wakauya mufunga mukurunga nakumwawo zvikanzi amukurunga mwana wenyu murapise jeko ari kuhara zveshuwa ini ndikarapisa mwana wangu jeko mazuva acheiwari kuenda kuya akagara mufunga mwedzi mishomashoma inenge 3 munaye kubva takutonzwa mameseji akuya kumba kuna sisi wake iye kuti uyai kuno sisi negriti gadzirise kuno nyaya kuno sisi wacho akasimuka akaenda taitoda kuenda kupasika nababa wake but tikakundikana kuenda kupasika iko kono kuda kuti mwana angaita sei angaenda sisi wacho kuti tizoti kuno nyaya yekuda kugadzirisika asvika kuya mufungo akatora sadombo mwana wamadzibaba maiki kubva agadzirisa nyaya musi akagadzirisa nyaya haana kutozomborara kumba vakabvaenda kurara kuchipatara uya kunzi abuda pamiri for 3 months baba chobvaenda kupasika ndikati nini hakuna kwanitienda nokuti mwana wangu ari kuchipatara wagara mito agara mazuva mawiri here pagara mazuva mawiri aibva kwaziva mutumi kunzi mwana ari kuchipatara asi ari kubuda nhasi muno yamangwana itinomweya kubereka zveshaina kuminda kuti mumacha uya makusirisei ndikamukira bvandaita sei kubva ndaenda kuona mwana ndisvika pomba hapana wandikaona kubva kuno mwana wangu amukurunga nasisi wake handina kuvaona ndikangosvika bvandagara ndega paberere kubva tanga kusvika sisi wake iye wakatsiga mugomumbambaira ndikati ko nhaiwe ko muhere wacho ari kupi zvikanzi mama ndamusiya panoda mukira kutsvaira nosuka ndamusiya pano andinokaenda ngwadidi kubva wasvika wakabata tunditawo wakabva pamubhedha nezuro wakabata tunditawo maoko awangwarumashure hamiri kwaitaura pamanext door yavo ndikati nhaiwe ndichibvunza sisi wacho ko iwewe ndikutoti chi kuwara kuita mwana uri kumuonawo ko zvakudai pakuuya notuvhuni zvikanzi mama nyarai muchatozviona hamusati madoka chi pano shuwa ndikanyara amai kubva wasvika paye kubva pabikwa chiimbambaira pajiwa chikafu pajiwa chikafu ichocho nofunga wakasunga mukurunga wakapinda mumba ukatora madhishi kudai yowashe ndikati onge charidza mbiri kuti mwana ari kubva pamubhedha nezuva wotora madhishi washe kuti aende kowacha shuwa akaenda kowacha iyeyu nasisi wake kana kuti hanzi tinogara naye hapana kuti wakasvira kubika apedza kubika bvanzi washeni kuvaenda kowacha mukuwashe wangu yanga aripo adaro waenda kowacha inini bati ndikataura shoko ipapo handipinge baba ndikataura vandabvunza nakurunga koye muroora wenyu pari kuenda kouninikira pari kudai pakuti akaenda kowacha ari kumbomwawo mvura here inopisa kana kutsiva kunzi amukurunga uyo haana kuzvara chipenyu ngoti anga azvara chipenyu ndianotsaiwa kana sina zvara chipenyu aite sei asaiwe zvakandibata izvo kutaura chokwadi ndikatoona kuti olraiti mwana uyu andaedi ati vari kunyita sei futi wakumushungurudza zvibatsirana kumushungurudza iye zvino wamugadzikada nasuna pamiri wotaura kuti haana kuzvara chipenyu saka fanhinge achizorora mukuzvora asvika kuyamiwa kunofunga vatadza kuwasha kubva wadzoka udaro bvapiwa kunzi bikai sadza kubva wabika sadza iwawo uyo mukuru ari kuwasheni kufunga kuti ndikazopera hando kuma 3 ukuye kabikwa iyo rikasijiwa sadza kwatizvi ije sadza inini inofunga kubva yese nguva ndikasvika kuti ndinyepe kuti kai ndikamugara nomwana wangu pasi ndakakona muvhiri handina nandikagara nawo iwapa chitakiponzungu naamai wavo vanohamgogo wavo iwapa wavila ndagara pachitakiponzungu kubva wakapita nguva ntaura nyaya idzo dzizokupomerana idzo dzatina kutangana sezvo aiva ndiakandisa mukadzi wamukoma wacho wabamukuru zvikazodini ndikataura futi pana gogo wacheiwawawo wakabereka chiye mukuru amukunga ndikati amai nyaya idzi dzamukuramba kuchitauradzi imimi kana muchiona kuti chii mwana anga ari kunetsa mwana wangu andaiti mwana mudiki ndikataura kuti ndaimorera mwana mudiki kuti ndimutore nehana kipi anokwanisa kuti ndikuchengetere dai muri kunzi ndinokipi ari kuchengetera inika nofunga ndagara naye achienda kuchikoro ndikatoona kuti anogona chikuvhevhetedziwa achidzoka muchenenge ndaita kuti nditore mwana ndigadzika ari mukadzi kukukomba zvinonetsa nofunga zvadaro akatikati kuna iwa ambuyawo kana vachiona kuti zvikunetsa kongwatipo zvokanguwa ndipeni mwana wanguyo kana nasi kuti ndandagumuka nokuona kuti mwana ari kubatwa kujaki ivo vacho vari kutotaurawo zvari kutaura mwana ende chipfungwa hari mazvora ndo zvimwewo zvanditoziva izvozvo vari kuita kutombatsirana itai tiri kubatsirana kana zviri inini havo
imimi amai vacho nakulungai wenyu mese amusiraite ichoto ndochokwadi wagona wakadaiti ba hapana munhu bai wagona awo imimi amai tofanira kutoridza mhururu muchiti ndarore uyu chindumurwa chakaita sechichi chichinodii imba yakaita sei yanoaga mwana akaita seuyu ane simudza mushawo ane makore mangani aroorwa izvo akaroorwa rini 15 years vatingati kuroorwa toti akatorwa rini gore rape patova negore iye zvino ari kudeedzera 16 years saka akarohwa ari kuma 15 imi mukati mhururu te ndaroorerwa ndani mukwasha ndakuta iye zvizvi chinzwai kuti atove nemba yake anoti ndiye maneja weimba nemurume wake inopfumbira imba yakaita seyo ipenyu ende chinzwai manje kuti kududzira kwaari kuita mwana papa pandochokutaura ishoko rokuti panzimu unoitwa wokuningina kana muzukuru chandi kutaisira kuti wewe utaurera handisi kuzvinza zvakakwanisa kutaura kuti zvibude saka iyo nyaya yenyu kuda kuona kwako aimbomira kana tikutaura sati pamusoro ika kana ndichitoda kupa nguva yekutaura pa una kuzongoni ndida kuti zvinhu tikotaura tichipedza nekuti tida kutaura dzimwe nyaya dzikatomira dzikataurika saka ndopandikuona kuti iwewe muzukuru mese muri wazukuru dai murume wako uyu uri kumuda here kana kuti kwete ini murume handisoti ndikuramba murume notomuda 100% ndiyazvo zvazvo but iye kana achindirowa soga wapedza Moses awa mukadzi wako uri kumuda here kana kuti kwete inini hana kurambana naye bwana aiwa atitwa nyaya kurambana naye ndakubvunza nyaya kurambana kubvunza nyaya rudo kuti uri kumuda here kana kuti kwete ndinomuda saka chanesa chi munoona kuti nyaya ikafanira kuita nyaya yekugadzira inonetsa ndine zvinhu zvandakachengeta ndichiri pakuchengetedza musha wangu asi ndinozviona kuti iyi nyaya yekugadzira handingonzesi nyaya yekutaura tikada kuitsvaga nyaya yekugadzira yekuti inenge chitenge kuudza kuti rege tibike nyaya yakadai so awa waifoni sisi waifoona wachinditi uya kugari kuharare nofuna naimba yako iri kuharare ini ndikati handidi kuenda kugara mumba kwababa wako pakuharare handidi mari yavaita gagara chitoro mari yakutora 200 ngesi 200 nofika $50 ndandikaodha jira ndikatora $30 ndikaodha matshirt endaitengesa engesi $200 taodha zvakadaro ndikaodha chimwe aya matshirt ndinojira chete 50 meters ejira toro ndakaodha chete chete zomanje zvitohandi zvisiye zvadaro wati sisi wafona kuti dokuya kugara kuharare ndikati handinogara kuharare ava katiweka nosikati enda kugara kuharare inini mari ikauya ndichaita se ndichatora mari togwana mari ndodzokera kumba ndienda kumba ndienda kuharare kugara kuharare yadaini hapana chikaipa iwe enda kuharare kwakuita se kwakuda ndanogara nofita apa ndikabvunza nayo mari ndinoda mari yekuvillage ndichienda pakrapa ndichinonamata ndopakwana mukana kutiza nomari bhoenda nomari uyezve kuti mashure unga umu ndine imwe nyaya yoti deda ida kuya kumhangara ndichita ini mukadzi handichadaka nane evidence nazvo kuti ini mukadzi anga ndichadaka ava ndine mameseji ndikabata mufoni mangu nhamba dzemufoni mangu nasingadzinodzidziwa dzese dzanga dzirimo but tikandishandisa ndova nhamba dzandikanonzi nzike nhamba dziye iwe munhu anonzi nzike uyu ndiani uyu panguva ivanzi mukomana wamishi tarawo mukomana sisi wako mukomana wamishi nopita ndikanyarara pandachengeta nhamba dziye ndikataura naye munhu uya akauya kumareni kwedu vandatanga kutaura naye anzi andeipi mukadzi ndikati bho ndine anda anofonda kupindura meseji ayaya anzi yatisangane ndapakationa ndakutosvika nofita nguvayo kungeta mhepo ingavada unaya nguvayo kuita mhepo yeya vaita meseji anzi shamwa baseta dutu ndatadzoita se kusvika tinoona mangwana ndikati bho nofita mukomana ndikabvunza iwe nhamba dzinodzana idzi tikanzi handidzi mukomana wamishishua hana kuvarowa shuwa ndikati handisina kukurwa kuti anoita seva ndasiyana nazvo mameseji ndikachengeta anoba munidhirite mameseji aya ati handisina se kuyadhirita pa nofita ndikarara abva bata foni vadhirita mameseji aya ndikabvunza ndikati ininika adaina nokumba kwao ndindotaura kumba kwokuti munhu ikauyu ndina mameseji andabata yakadai ndikabvunza wakuru vanditi aiwe tinomira nguvaendesa shedzani sisiona atete wavo wauye kunoku nofita ndikashedza sisiona atete wake wakasvika kumba kuya ndikati ndo mameseji akaita se andikabata mumuzukuru wenyu mukomana uya uya akazoya futi kumaraini kuya auya akatoti apa mini ndashedzwa nani nomukomana uya parodha apo futi angauya ndikati alright akushedza anhamboticheta se ndichaonana naye sezvine vasina kubuda mupfungwa pakuti munhu iyoye kuya kwaakitaka chanja chikombo chimukadzi wangu chichizoti munhu iyoyo wakudanana
asi anodozvisa mfungwa ndaimuda arege ndichengetedze musha wangu nekuti mukadzi wangu ndaimuda. Panguva iyoyo mameseji anaenda nayo sisi wako kaweta katongiwa tukabvunziwa avo vakabvuma vakati shuwa mukomana ndoita se ndaidanana naye mukomana wewe ndikati ako zvika tikanaka chii kuti imi ndichese ndiona mukomana chatiro zvakanditi aiwa imi mire kumhanya pamini ini chata se ndichaenda kumba kwao apa ndasvika ndataura naamai vaona baba wao ndoudze kuti chi ndozvaitika mumwana nezvaari kuita waenda kudzima mukomana kuti zvakuita siyana nazvo ndinopita nguva iyoyo handita zvakaenda sisa zvakati aini ndafungira se kudhirita nhamba dzenyu pamunini foni mangu handichada nhamba dzenyu bhosi mukundinetsa ndati aure ndikukunetsai haisi nyaya yava ndingetisiyana nazvo nofita nyaya dzaitika nasingatauritaura ndasiyana nazvo two ndikapa mari amai ava naamai vachienda chimandau kuchipatara yaoi $5 imwe nine kuchipatara wasvika $5 yekuchipatara nofika kupiya change pabhazi chimandau unoita $. $3 yavakasada nayo vapiya ava $3 ye vanzichengetai nofita wakaenda kuchipatara wakatora $. Bvaja $. Rere rimwe $. Bvaenda kushopu bvasida mukomana anga mushopu uyauya $. Handatazochengeta $. iri nichengetere wadzoka kumba kuna amai kuya bwanyepa kuna amai kuya amai tatura mari kupi kuchipatara pana amai hazvinetsiba boneza ana mari yobhazi handi kupi kuchipatara kuya tikaenda kuchipatara isu taenda kodza vanese kuya ndizivana nayo ndikasvika kuna manesi kwemi matura sei kumurova wangu mari imi zotodzoka ndi nobhazi hanzi vasvika kusoti kuchipatara vata mama kunyepa tunanga ndichita kuye mari inese ndasiya kushopu ino naratadza kuchengeta ungatazochengeta $. rimwe $. anga vakasungirire vazambia handitazochengeta $. havana kuya vese shuwa naamai zuva iroro apo vakahanondudza ndonyaya yaitika futi bvasvika bvanyarara amai pavakazema nguva nacho vanditsanangura nhau iyeye hanzaaba munini inini ndozvandirese ndikunyepera hazvisirizvo naye amai angapengere kuti sisi ungachitaura angapengere kuti ndizvakaita se ndizvawakaita iwewe mukomana zvongazivana naye rini ava kasvika ndipinda mhinhu kuti aye ndozivana nemukomana wewe au unozivana naye hana kuvarowa zuva ranga kutsanangura kanzi ini ndikarohwa kumunda kwakutora kuti hanzi ndikaona mameseji kunyeba ini ndaiunganidza mawiri nofita wakagara inani wakadzitonga nawo ava kasvika kwagara mumunda nati iwe inotora mukadzi wako chituu uye naye munomu ashandi munda munomu ati kuye unotora zvokanzi inotora mukadzi wako uye naye ashandi munda munomu anoshanda chii anoshandinge munhu achari kunoku munhu ndikasiyana naye hanza wagara nofita ndikatendera chiwi changa ndichiunganidza katatu hanza uye kusvika 15 sanda kurowa wakanhu wakadomburowa shuwa pandikuwa panapa ngoya wakandikonda pandikatora shangu shuwa hanakonda pandarowa waenda kwauta kwastira ndingasvika ndichirowa wangu andikuwa ini mushumo wangu zvese zvanangachikana kati alright ukuitira apa nunhu kuti ndarambo ndogara kuharare kumba kwababa wako ini handidi nhasi unatiza nomari futi uchinanzi ini ndendogara kuharare handidi ava pese pegara choti ini ndaenda kumba kwedu saka ndochinanga ndikuona kuti pese pavangatoranzi musha ndikuda hanguva kudaira munomu but ngavatore pane chokwadi chemwoyo wavo kuti inini shuwa ndimusha ndikuda katadzidzoka kumba kuti garisane kunyeba ndomwe mukadzi wanga ndikunyeperai kudai ponzi zvebvonzi mumwe musi mbogare nesvondoka ndaona shuwa kuti mukadzi yaninyeba aizvona taashuwa mukadzi yaninyeba hamene kuti kana vanofanira kundikonyepera vanogona kutaura kutanga kusvika kuti apa mini maninyepera pakati muri kumbonyatsokuona here vadare kuti apa hapana bhalansi mukutaura chaiko chaiko paita munhu haamachiwani nemunhu haasati atomboziva zvekuita apa paita pwera ende baba vane munhu uyu ka wari kuti ndiri kudhira nemunhu aakuziva zvekuita uye haana zvaanondoziva zvemba hapana mwana mudiki zvachose haana zvaanotoziva ende kutomuunza mudare muno kaite very big mistake uye hafaniri kuwanika muno mukuona kutaura kwese kwari kuita zvezvakuta zvisauni wakutoninyepera hazvisi zvezvakuta hazvisi pane zvinenge zvichinzvengiwa dambudziko ravo mumba pane zvinenge zvichinzvengiwa pamusoro yevadaro ini inofunga mwana uyu akaenda kuchivari mwana mudiki but magariro anoita pamba pake anoshungurudza aenda kumba ikoko haana kuita mazuva wakauya mufunga mupurunga nakumwawo zvikanzi amupurunga mwana wenyu murapise jeko ari kuhara zveshuwa ini ndikarapisa mwana wangu jeko mazuva asheiwayo kuenda kuya akagara afunga mwedzi mishomashoma inenge 3 munaye kubva takutonzwa mameseji akuya kumba meseji kuna sisi wake iye kuzi uyai kuno chisisi nerimti gadzirise kuno nyaya kuno sisi wacho akasimuka akaenda taitoda kuenda kupasika nababa wake but tikakundikana kuenda kupasika iko kono kuda kuti mwana anga aita sei
angaenda sisi wacho kuti tizoti kuno nyaya yekuda kugadzirisa asvika kuye nofunga akatora sadombo vanhu vamadzibaba maiki kubva vagadzirisa nyaya musi vakagadzirisa nyaya hana kutozoporara kumba vakabvaenda kurada kuchipatara uya kunza buda pamiri for 3 months baba chobvaenda kupasika ndikati nini hakuna kwandichaenda nokuti mwana wangu ari kuchipatara wagara mito agara mazuva mawiri here pagara mazuva mawiri aibva kwaziva mutumi kunzi mwana ari kuchipatara asi ari kubuda nhasi muno yamangwana itino mwoyo kubereka zvashana kumita kuti murume achauya makusese ndikamukira vadaita sei kubva ndaenda kuona mwana ndichisvika pomba hapana wandikaona kubva kuno mwana wangu amukurunga nasisi wake hatina kuvaona ndikangosvika kudagara ndega paberere kubva tanga kusvika sisi wake iye wakatsiga mugomumbambaira ndikati ko nhaiwe ko muhere wacho ari kupi zvikanzi mama ndamusiya panoda mukira kutsvaira nosuka ndamusiya pano andinokaenda nguva diki kubva wasvika wakabata tonetawo wakabva pamubhedha nezuro wakabata tonetawo maoko awangwarumashura amiripoitaura pamanext door yavo ndikati nhaiwe ndichibvunza sisi wacho ko iwewe ndikutoti chii kuwara kuita mwana uri kumuonawo ko zvakudai pakuuya notuvhuni zvikanzi mama nyarai muchatozviona hamusati madoka chii pano shuwa ndikanyara amai kubva wasvika paye kubva pabikwa chiimbambaira pajiwa chikafu pajiwa chikafu ichocho nofunga wakasunga mukurunga wakapinda mumba ukatora madhishi kudai yowashe ndikaita unge charidza mbiri kuti mwana ari kubva pamubhedha nezuva wotora madhishi washe kuti aende kowacha shuwa akaenda kowacha iyeyu nasisi wake kana kuti hanzi tinogara naye hapana kuti wakasvira kubika apedza kubika bva hanzi washeni kuvaenda kowacha mukuwashe wangu yanga aripo adaro waenda kowacha inini bati ndikataura shoko ipapo handipinge baba ndikataura vandabvunza nakurunga uye muroora wenyu paari kuenda kooningirira paari kudai pakuti akaenda kowacha ari kumbomwawo mvura here inopisa kana kutsiva kunzi amukurunga uye haana kuzvara chipenyu ngoti anga azvara chipenyu ndianotsaiwa kana sina kuzvara chipenyu aite sei asaiwe zvakandibata izvo kutaura chokwadi ndikatoona kuti olraiti mwana uyu andaedi kati wari kunyita sei futi wakumushungurudza zvibatsirana kumushungurudza iye zvino wamugadzikada nasuna pamiri wotaura kuti hana kuzvara chipenyu saka afanira kunge achizorora mukuzvora asvika kuyamiya kunofunga wakatadza kuwasha kubva wadzoka udaro bvapiwa kunzi bikai sadza kubva wabika sadza iwawo uye mukuru ari kuwasheni kufunga kuti ndikazopera handiro kuma 3 ukuye kabikwa ye rikasijiwa sadza patisvi ije sadza inini inofunga kubva yese nguva ndikasvika kuti ndinyepe kuti kwai ndikambogara nomwana wangu pasi ndakakona muhuri handina nandikagara nawo iwa pachitaki ponzungu naamai wavo vanowa mugogo wavo iwapa wavila ndagara pachitaki ponzungu kubva wakakuita nguva ntaura nyaya idzo dzizokupomerana idzo dzatina kutangana sezvo aiwa ndiyakandisa mukadzi wamukoma wacho wabankuru zvikazodini ndikataura futi pana gogo wachewawiwo wakabereka chiye mukuru amukunga ndikati nhamai nyaya dzidzi dzamukuramba kuchitauradzi imimi kana muchiona kuti chii mwana wanga ari kunetsa mwana wangu anaiti mwana mudiki ndikataura denda imorera mwana mudiki kuti ndimutore nehana kipi ari kukwanisa kuti ndikuchengetere dekunzi ndinokipi ari kuchengetere dika nofunga ndagara naye achienda kuchikoro ndikatoona kuti anogona kuti kufefetedziwa achidzoka muchenenge ndaita kuti nditore mwana ndigadzika ari mukadzi kukurupomba zvinonetsa nofunga zvadaro akatikati kuna iwo angu yawo kana vachiona kuti zvikunetsa kongwatipe zvokwangu andipe nomwana wangu kana nasi kuti ndandagumuka nokuona kuti mwana ari kubatwa mujangi iwo vacho vari kutaurawo zvari kutaura mwana ende chipfungwa hari mazvora ndo zvimwe zvanditoziva izvozvo vari kuita kutomubatsirana itai tiri kubatsirana kana zviri inini havo imimi amai vacho nakurungai wenyu mese amusiraite ichocho ndo chokwadi wagona wakadaraiti ba hapana munhu kwai wagona awa imimi amai tofanira kutoridza mhururu muchiti ndarore uyu chindumurwa chakaita sechichi ine zvinosungisa chichinodii imba yakaita sei yanoaga mwana akaita seuyu ane simudza mushavu ane makore mangani aroorwa izvi akaroorwa rini 15 years vatingati kuroorwa toti akatorwa rini gore rape patova negore iye zvino ari kudeedzera 16 years saka akarohwa ari kuma 15 imi mukati mhururu te ndaroorerwa ndani mukwasha ndakuta iye zvizvi chinzwai kuti
atore nemba yake anoti ndiye manager wemba nemurume wake ilo fumbi nemba yake tese ipenyu ende chinzwa imanje kuti kududzira kwari kuita mwana atezva anokusaidi kuchibhagira mumwe watezva ndokunyarara vari pamwe akanyararawo vanachandotaura ndomirirawo kundoti aiwa zvandadzivawo ndizvozvo ane murubona saka madziza kuti achapa anopera sei apa noda kuti dzimwe pa mahumbwe mukaita mahumbwe ndiyo yaya yekuti unobika sadza rodhaga ubika rimwe apo toa tumashizha wese apa kuti umbonyepedza uchisunya uchitangotaya uchinyepedza ndaguta ndo zvamuri kuona zvipapi naiwe musikana kwanga wakatorwa nemurume waite vaenda kuchikoro fomchii right mukubona ka imimi mese saidi iri no saidi iri ka dai manga muri inini ndinoziva mutemoni handiti ka ndinonyepera kuziva mutemoni taimbomira mbichana kuita kunyangadzana kwakadai uku makore yambochofa zvikabuda nasi nomakore ari nasi aka pano rimwe saidi ka richatonyangariwa nazvo amkulunga naamkulunga toumbiridza imba iyi kuti irambe iripo mbemirira makore 2-3 pamberi pa vachitava chakanaka ndechechi uyu mwana uyu ndiye mwana ndapota hangu nemurumeyo ngazvitofiratu zvakatonaka kuti uri mupenyu waitodere wakatorasika nepauri kunzi wakabuda pamwiri pako saka iyo arati kuti uri kurarama izvozvi rikavha udzoke kuchikoro haisi nguva yekuroorwa iyi waane leseni diki wabata ipopa kana uchiteerera hazvisi izvo watikoyeyo toti nyaya yemwana uyu akatoya ripoti yayo itori kushinga kudaro right asi akangonzi monitai mwana ari pamurume wake saka ndonone izvo zvamazotanga izvi kuti zvinopera sei bhozi pakatizira mwana wemaunda age akatizira vakavanda ndopakauya information kubva kuna mai munangaka list aiwana vese vakatizira funga list iyoyo pazita rake riripo mwana iyeye ndoganga 15 years pavana vese saka nyaya yake iriko kurushingo saka chinzwa ikatia kuti monitoring yacho already pari kutoita maconflicts ipapa saka ameno manikazoiripota futi tindozvapo anda kumonitwa health wise kuti ari sei kwete magariro ekuti wari sei nemurume izvo ngazvitobva zvemurumezvo ngagare asina murume wacho ichakwana nguva anomuwana batsiri chinhu izvi kwete dzakadai dzinowanikwa mumatare akatasiwa ndakatatoatsvagire nzvimbo yekugara uko wandotaura ndakuenda kuna mkulunga kana vanga vari amkulunga kana vasina mkulunga shamwari mukuziva kuti ipo pachimina chamwaita muzviziva auda kuti auda kubata shamwe pa muzviziva nekuti chimina iwe uri shawa mai uyu shawa mai uyu akazvana maiji uyu akazvana maiji anza dzinohanzozviva kana ndikunyepa monditi uri kunyepa saka inini ngesingade kutaura zvinhu zvikawanda ndiri munhu unenyara kuti ndikadainda nyangani ndikadainda nasi saka ndinge nchida kuti ugare zvakanaka saka zvamurikuita zati gadzidzanai imimi taiona nyaya kuti ikamira ikadai isikanari kuti ndikumira rikadai kana muri kumirira pamakore ekuti yasvika 17 years zvakwana kana kuti akutokwana akuita machuwa-chuwa zvatokwana woita basa renyu inini handimo munyaya yenyu yokuti ndizokuti wakazoti zvino nokungwara kwaita awa tingaita chinovasheda wana kwashaka toti mwanangu ka haatombozvikwanisi kuti angaende kochikogaraiko kana azongaiva ini ndakundika naime amai zvangwachida musatochinja nainyu mashoko zvamusi kutoona ipapa ndekuti makatofona nepaburi retsono mese
ende hamusati chinzwa yekuti mazita evana ava ari kwakati handiti ipo munototanga kutokachidzana ipopo kana imiwo ungatoti kwai amai guru wapi uyu inzwa muchishandisa mavana asingakodzeri chamwana akatosakanza amai guru uyu munoziva noda kuita zvekutaurira ini ndikavaona 35 years vanhu vachinditi